yangu kuti murume wangu ngaandibudirewo pachena. Baba, vanhu vanyaya vanadzimai ikabudire pachena. Vakatare pachena batu kinzi tarire chindwa. Dai mai mudai uya kudai. Uyapa wakaita vachitibudire pachena vakazonzwa vachitaura imwe nyaya yekuti vaiti nhengo yangu haisi kusevenza. Saka ini ndakafamba famba akanogadzirisa zvinezvo zvamushini wamajuzi asi amai vacho ndovasimundi pabhurongiracho. Maizwa mai nyaya iyi. Dambudziko rakambouya kumashunoshuwa nyaya yakataurika mudare. Tiudzei mafambiro azvinokuita. Pamusoro yedare. Inini pandakauya muno mudare. Changamire vakati tinde tinofamba. Ndoda kupupura chokwadi chokuti hakuna kwakaendwa. Munhu akauya kumba ndivasekuru. Vakawirirana ivo sekuru nemuzukuru kuti tiye tizonyepa kudare. Kuti kwakafambiwa kune zviriko. Ini kubva zvandabuda muno mudare. Handina musi wandaona ane murume wangu kunze kwekuti musi wandakaona ane murume akandifonera achida zvinhu zvake zvinova chitupa chake nekadhi rake rekubhengi. Ndakasangana naye kubhindura achibva andiratidza mudzimai wake wari kuti ndio wari kugara naye kubasa. Nemudzimai uyu vaita zvese vakaenda mubhengi vakatora mari. Vatora mari mubhengi. Inini chimari yandakakwanisa kupiwa semunhu ane mhuri vana vatatu. Vakomana vaviri nemusikana umwe chete ndakapiwa $50. Ndakaita noizi mubhindura ari kuzikamwa izvezvi kubva pa inonzi NMB. Akandichinjira bhengi ndabva kunoko. Ndizwa ndabva kudare. Ndakachinjirwa bhengi ndikasara nekadhi risingachashandi. Andichinjira bhengi ndakaona kuti chero ndikada ndirambe ndakabata chitupa chake. Ini nekadhi randinaro harichashandi. Zveshuwa ndakaenda ndikanomupereka. Ndamupereka nhau yangu yafangwa kupinda musi wa 7. Nhau yangu yakakundikana kupinda musi wa 7. Baba vangu vaifonerwa nemapurisa wangu ndakauya ndikagara pano ndiri ndega. Ndagara pano ndiri ndega baba vangu vanga vari pachakonda. Vachimwa doro vachimwa nemadoro nemashamwari avo. Panguva vaita zvavaita vaifonerwa nemapurisa amambo. Vachinyepa vachiti ndiri kuchitungwiza ndiri kuHarare. Asi zvavanga vari kuchitungwiza zvese zvavaita inini vaisaziva kuti ndine vanhu vari kutondiudza kuti kweiwewe uri kuti nhasi murume wako muri kudare sei ngwa ndinaye kunoka tukumuona machakonda ari kuita sei ari kumadoro. Vakazouya pano nguva dzaenda. Vakati nini nyaya yangu ndichati nini mudare handina kuramba kuya kudare ndakanonoka kuya mudare. Asi vakauya vane musindo kwandiri. Zvekuti izvozvo chero kugara kumba ndakutya murume wangu ane vanhu vaakabhadhara. Vari kundirwisa, vamwe vari kuya neusiku, vamwe vakandiudza kuti takanzi tikupisirei mumba. Saka zvekuti inini kudiwa kwandiri kuita, kudiwa kwokunyepa mudare sekuti iye ari kuti mudare hamurambwe ende mudare hamumanikidzi munhu kurambwa. Nokuti kuramba mukadzi mudare unonzi unoripa. Ndokuziva kwandiri kuita nawo. Makanga mai mambotaura zvokuti mushini wavo hausi kusonaka. Ndinotenda baba ndine makore 2 nemwedzi 4. Warati mapindura. Baba, ndanzwa muchitaura iko zvino ndakagadziriswa mushini wangu wamushini wamajuzi makazovasona here mabva kudare. Ndakasvika kumba mai ndakasvika pamba mai vanonara pasi. Ndakapa makutya. Ko kuzoti waakusona mukaona? Aiwa ndakagadzira vatozviona nokuti kana uchisumuka usumuka zvokuva gugu. Usumuka zvokuva gugu chaizvo. Baba ipapo mukatese unoda kunyepera sekuda mwana wadi. Chinoziva ivhu kuti mwana wambe wari kurwara. Mukadzi ndiani atoziva kuti mushini unoshanda kana odi aushande. Kutema kwenyu ndokunonzwa nemadzimai. Kuno kusumuka kusina pawa kana unozvizivawo. Komuda kuti nyepera panapa. Uyu mukadzi ndiani atoziva kuti mushini washanda kana kuti apa pashandwa. Mungazvizive mega. Aka aiwaka komunozokurinyimwa sei kokumashunoku vakanga muchitonzi riitei muchikundikana munyatsoziva kuti kundikana kundikana dambudziko riri kwandiri mara aite uchiramba zvetobva ipapo tienda kunhau yavataura iyeye yandanzwa inini yekuti makazinge machinja bhengi makazinge madidi maako achinyanya kwakasita mutauro kubhindura zvaikonzereswa nei apa mai vari kundinyepera zvokuti pabhengi izvo zviye chinzi ndire nhamba dzevanhu pabhengi pane zvakaitika
ini ndakatambira $275 $275 ndakatora mubhengi bhengi yakachinja unene kubasa $275 ndakatora mubhengi ndanisina mukazana ndinayo awa ndivanga nebhengi kati ndivanga nechitupa changu chavanga vainacho ndakavafonera vakauya nechitupa bhozi mubhengi ndanisakwanisa kupinda ndisina chitupa vakasvika awa ndiva ndikamirira ndakaita procesi yese kusvika ndawana mari ndawana mari ndakamudzi iyi $275 dzatawana awa ndakapa $200 nekuti mushure ndakabhengi ndakureta $50 kuti ndinonambisa mwana ndakapa $200 zvakanzi aiwa ndakupa $20 mari yakusara nemari yakawandisa ndakati aiwa ona apa ndinofanira kunge ndichiona mari yekudya nemari yekuti ndikurubata chikwedi chandingakwanisa kuti ndikubatsire chevanhu vakandiramira mari avo ndakataka kufamba ndakati ndasozvekutaura vakanditevera vakandidhonza vakandibvarura shedi ndakapa $200 ndikaenda ndine ndakapa $200 ndikaiti $205 ndikaenda ndine $70 ngandikaenda nayo zvavo zvokuta kuti vane mukadzi vakaona izvo zvinhu zvinopikisana nazvo kunyepa zvokuti ndakapuwa $50 amai maimboenda kutora ndimi mari here pamusoro wedani hongu kumashure uku ndaenda kunotora mari asiwo zvakachinja ndabva mudare vaimbotora mari here ndivamai vakubhengi makore ese ndanotora mari kubhengi ndanzwa vachiti vakandichinjira kubhengi kubvarirana mbatya nokudi ivo varivo vari kutora mari kadhi ravanaro richiita zvinobva pakati chizemunze baba nyaya iripo wedare kubasa kwedu kukachinjwa bhengi taishandisa chimbomira ipapo mabva kuno here pakachinjwa bhengi wokubasa kubasa kwedu isisi kwachinjwa bhengi kwenhikiri kambani yese ikachinja bhengi taimboshandisa pamusoro ichangamiri nemakurukota abatatiita kuti makurukota nemadzimambo vange vachiziva kuti akuenda nepari tinonyatsonzwa padambudziko renyu muri 2 kunyanya nekuti pane zvinogona nokumhanyisa mbiri munosazoziva kuti zveipi pari kuti pakapinda yebonde pozonzi mari saka tachida kuti imimi amai mungatsotaura kana riri dambudziko renyu kuti riri kubonde toramba takamhanyisa bonde kuna baba kana riri kumari toramba takamhanyisa mari asi kana yari yese matambudziko yari 2 tikuda hombe racho kunyanya bonde mari pamusoro wedare regai ndikubatsirei nyoyo mawiriro akaita nyaya iyi amai ava vakatochema misodzi ndine nzara inini mara ini ndoshandisika nyaya yemari yakupinda nhasi nyaya iripo inzara yekuti haasi kusona masoro amo kuti aita sei aite saka dambudziko kati mumwe haasi kusona akurwara ndopane dambudziko tikati saka isati ndakutsemba fambai baba vasimbe miri ndopane nyaya saka mababata baba bataura amai pepe ndepekuti shuwa zviri kuonekwa nedani nevamwe kuti mushini ugona kuva wabho but ubhoho wawene hanzitika pazoita pambotaura zvamaindiri kumari pai kunogona kurundikoka makaone mimi kuti wakati simbei asi usiri kuzosimbira kuna amai achichema nzara saka tiri kuti isisu kana uri bho ngaufuridze kumba handiti kaubhoho weuri amai havazochema saka ipapo ndipati kuti makurukota hanya inapo ipapo babava vagutsa amai avo dambudziko rikurizopita tipinde pane dzimwe nyaya batai nyaya yamasisi nyaya takada kufika kuti amai avo vari kuti murume ndanibudire pachena iri nyaya yebonda zvakanaka pamakanzi mufambe mugasi nyaya yebonda makazofamba here pamusoro wedare ndo pandiri kuti inini handina kunzi handetinofamba hakuna kwakafambwa changamire asi munogutsikana kuti murume yadambudziko ndinozvigutsikana rakauya risire kuti iye airida hatiti ozi mukakumbidza kuti murume ndandibudire pachena zvafamba sekudei handika tiona sekunge mune bheki kuseri tingeta kutaza kuti amai kasi kune kwawakatsamira kwaoneka wakunzwa kunenge kukudziya zvisho pamusoro wedare ipapo musoro pane mashoko akabuda ekuti ndakaudzwa kunzi uyu akaita zvaanoda akachengetedza mudziyo wake ndine shoko rakandibata rokunzi ndakanzi uyu akaita zvakaita pandiri akachengetedza mudziyo wake mira ipapo ko panzi nababa izvinezvi mushini unenge wapo asi ndimi makutotizatiza kunyepa ndinoramba ipapo ndinopokana napo zvakaita manje inyaya isingapupurike nekuti inoitwa navanhu vangani muri vangani muri vaviri handika kana muchiti vachiti amai vari kuramba muchiti aiwa kunyepa munogadzirika nokuti kana mumwoyo menyu imimi muine tsinga irodo murume wenyu handitika amutange mamhara daduka zvamuri kuita izvi munongoti aiwapa murume wangu ngauye tifambe pamwechete gasera uipi kana muchine tsinga irodo asi kana tsinga irodo yapera mune zvimwe zvamunenge muchifungidzira handika munodaduka ngoti pamusoro ichangamira inini kudaduka kwangu ndikokuti ndave nenguva semunhu ndaitaura ndakatanga munhu hacha ndikataura murudo ndikatsvagawo vayananisi nevaiti vanogona takatombozviita ndisati ndaka muno mudare changamiri
tikatoitawo ndine vamwe vari kundogona kutokudzai takaenda kuna nhingi tikaendawo kuna nhingi nevamwe nanhasi ndichibva mudare vakandipawo mazano ekuti chimbonodai dei akauyawo kumba kwandiri ndakamboshandisawo mazano andakaudzwawo nevamwe kuti chimboitawo izvi nhasi ndikadei ndichipupura kuti zveshuwa muchini wacho uri kuita sei uri kushanda ndinopupurei ndisina chandaona mirai demati mimi mambo kana kuti makorokota baba takarangana kuti tifambe havana kuti tifambe chishuro changu chikuti tifambe kuti dambudziko ringapere sei kuratidza kuti moyo muchine rudo inga ndo zvandiri kutaura kuti hapana kufambiwa nyaya iripo ndiri kunyatsoona kuti tingambosara tichitenderera nyaya nyaya iripo ndeyekuti vanhu ava havasi kubudirana pachena ndepekuti baba vamushina wo uri kushandira ivo vari wani hausi kushanda kuna amai amaivo vari kurwadziwa kuti mushina wazotorwa muno kuti wakutosona mushina ivo chizidhabhokiki uri kubhodhabhura anini ndisina kudhabhuriwa saka nyaya iripo baba vari kuhwandira waamai avo kuti vachabata amai avo nechikomba ndobva chikomba chaidya muchichi mumunda mangu baba vangavabudire amai pachena kana vana vakadzi vavo kana kuti ndiri kuda kana kuti hamuchada tenderera mberi tosvika tiongora kwechati tichita nyaya wani chikwati maita zvakanaka amai baba mazvinzwa zvataura gurukoti tinoda kuziva kuti imimi kuna amai avo makapedzisira rini kuita bonde racho nekuti mushini unogona kutosimba shuwa nekuti unongoita 3 months usingasangana nemukadzi unosimba urege nekuti hausi kusangana nemudzimai makapedzisira rini kusangana naamai avo 2 months ndipo uita bho hausi bho amuri kuti wabho manje 2 months unosangana nemukadzi uri munhu akambosangana nemukadzi unotoita bho wamukutora kudarika bho mapaona zvamatatu utoita kutotsemura 2 months zinotofanana saka nyaya iripo manje baba ndeyekuti imimi zvetokwadi pamataura 2 months kana makurukota atokwaona kuti chikutoseovhiya yavhiwa kudhara imimi shuwa mukwanyi mabonda vana amai avo kuti vachokwadi kana paudza ari wiki murume ari wiki anogona kutaura kuti inini wiki ndonge yanyanya wiki yanyanya ukatoita 2 weeks pamurume patoni nechallenge iri pauyu saka imi ukazototi 2 months shuwa mukuita amai akuita seya zvichokwadi amai ataura kuti muda kuapandisha kuitira kuti mimi muabate nechikomba handii mapona saka nyaya yaku tofanira kuti tiende kuna changamire kuitira kuti tipinde pane dzimwe makurukota nyaya iyi yakuda kuna changamire kuti vatauri kuna baba kunyanya mai tingangogona kuramba tichivati kikirikikira nditika zvatatongoona makurukota panapa ndofunga tatsinhana vatatu panapa kuti amai avo vari kuzara 2 months mimi muri kuwana amai kutaura kuti mukuenda kurova 2 months kumba mubude muno muchienda muchicheko 2 months dzakawanda 2 months atete vari kuenda vamudzimai mawaina name mamukoma sacheme pangu yani wamakaudza kuti amai vari kuti mapinda mumba takafamba aiwa kamufambe kana mudzimai achiti achidzika pamubhedha ndikaenda kutaura mukomana uya obvunza kana dambudziko vana sekuru vakauya magara pasi takataura nezvenyaya vakagadzira chii pavakauya ana sekuru pavakauya vakagadzira nyaya iyi vakati noimudara zvakanaka itega dzosenda mudzipera ndakasununga ini takasununga vanogadzira zvakadzi ndakadzoka inini bhozi inini ndoshanda kusaimoni asi ndoita nguva dzekuti kukora mwedzi inouya saka pandinouya ini ndibva pasi ndichiuya kuno pese pandinouya chii ndikuenda kuofunoona mudzimai vangu mudzimai vangu ini anochinja anobuda pabhedha makadzoka zvezvamakagadzirisa zvezvi munhu uyo haaswiri asi haaswiri vana seko ndakavataura kuti mukadzi wangu ndasvakambanidzira basa vakati uchanomuona kuti mukadzi wako chichiisikavataura nese aiwa basa ravo kuenda kushandira mburi haugoni kungosiya mburi yako uchimhanyira kubasa mburi iyoyi yauri kushandira yacho isina kugara zvakanaka kozi ndo vanhu vakupa kuti uende munorara musango vaurarira kana iwe uchimhanya kubasa zvichinakidza kubasa zvichifamba vanhu vacho vari kushandira kumba pasina zvekufamba zvinonakidza ndizvo zvandikureva mambo kuti inini ndakaenda ndakadakumba mukadzi anobuda pabhedha urasasi saka ndomanikidza here munhu ndozvandikuti pane vanhu vakakodzera vokuti iwewe mudzimai unoenda wataurira naatete atete ndodambudziko randasangana naro kumba kwangu muzukuru wenyu ari kuti ndikauya kubva kubasa ine 2 months pamwe ndiri kubasa iyo anobva adzika panhu
pamberi saka ida kufungura pamando nomunhu wainawo pakudzika kwavarumbo pachikonzerera iwo wabva wabvunzwa here kuti kwenini zvamukudzika chikonzera ndechei saka tinosvika rini chii ndakauya nekubafana bemuchirara pasi havana chavakandipindura shamwari mamuzi wambeatariro rakazara yakakoka vakuru ava kuti vauye kunovachibatire basa tinoda kuda kupasapana nanzvaiwo uchitaura kuti wakaenda kunana sekuru sekuru kumba kwako here kana kuti asekuru kumba kwaudzimai sekuru wakatora kuti agadzise nyaya dzeindiyani kokumba kwavo vari kure vari kuzhona aibo apa pana mukoma uyu murume akutambisira nguva ya chokwadi chiripo ndechekuti asikakuita mukadzi wake pachena bcause angati abva kubasa mukadzi ari kuchemera bonde iye wodzinga pamubhedha iye wosara pamubhedha iyo nyaya yauya naye nhasi munomudare kuti ndina bonde oritiza futi kutoitika mambo pamusoro imba iyo tamapedza tizopa mambo nguva taurai imimi baba mune mumune varume nevakadzi hapana asingazive bonde remumba baba ava vataura kuti inini mushina wangu ndototsimura bhurukwa vakambobvarurirawo here amaya mapende avo kuti iwo rikuramba bonde vataratidza mapende nasu ndakabvarura mapende yavachira mabonde mubaba imi patikasvika muno mudare munomu ndakanzira muchinge maenda kumba gasenda mudzimu munyarara saka ndaikwanisa kundinetsere mukadzi wangu saizvo hakusizvepari inimi manyepera dare kuti makaenda kuguma kumakafamba manyepera dare amai avatatu ndakufamba aiwa ini ndakafamba inini ndakachangu ndakafamba ndakafamba nana mukoma wangu pamusoro ini mazarwara kangu makafamba okay asi munomudibva munomudare rakati endai nomudzimai mutombe muite sei kuti endo baba nenyaya dai kana makatora mukoma wacho kana maitayo dai makatora mukoma wacho mukoma wacho akasira mukoma handei tasekura tiendei makafamba mese dai vaitaura kana zisatoka dai vakabva vajaakati kana dare kati endai munofamba hayo hauna kunzi ndofamba wega dare kaiti endofamba endai munofamba muri vanga mese regai tinogona kutora nguva yakareba semadzimambo hatifariri kuti dzimba dziparane tiripo pakuti dzibatanidza kuti dzimba idzo dzisimbe kana dzauda kuparana handizive zvangu kuti semhuri iyoyi mune mhuri yakakura zvakadii amai nababa mama aita mhuri yakakura zvakadii amai vakura sei wekutanga wacho wekutanga nayo akushandira 15 years saka izvozvo ndo zvatinenge chitarisa kuti kana vanhu vatombobereka vana vakura zvanoda kuti vanhu vakudzidza vadzidzana vakuzivana zvinoda mumwe saka titarisei kuti dzimba dzinge dzichiparana handiwanzwa zvataura amai kuti yaundijekesere wabude pachena saka chikungodiwa kubuda pachena kuti amai vazive manzwa zvaataura hanzi inini mukadzi wangu ndichiri kumuda ndikumuda munoti kuti paabvunzwa kuti ndini mukadzi wangu ndinomuda asi hasi kuzadzisa zvishuwo zvamuri kuda zvebonde waungena ndisi kuramba kuti murume wangu ari kundida asi ndoziva sei ndoona sei kuti murume wangu ari kundida ndakabuda mudare saizvozvo achiti mudzimai wangu ndomuda asi handina kurwona rudo rwacho ndakaona hondo ari kuti iye bonde ndenge ichida asi pandinenge ndauya kubva kubasa ndauya mudzimai ari kuzodzika ndorora pasi ndokunyepa ikoko ndokudzika pasi sei ndakavingei kuno kudare mukoma wangu agari kurefu ngaapupurawo kana ane muswa wakaudzwa kunzi inini ndinina wenyu ari kunditiza baba ramamura mangobuda pachena mangobuda pachena inyaya yedu yatopera inini patena pandokubuda zvochokwadi akupupura kuti natina chandingatizire kuti bozora ndakazenga ndorandiri kutoda ndorakandisvitsa ndende kudare iroro zvinonetsa mai kuti abude pachena kutaura kuti asi zvechokwadi chisvika mumba unodzika pasi ndakatombovabvunza mai avo kuti naye mimi kana muchiti ndiri chisvika kumba panapa muchidzika pasi kugara rudzi tinosvika kupi ava mai avo vabvunza asi mabva kuno kudare ndanza kwazi makanzi mufambe mimahuna kufamba kai ndakafamba nawe makafambira amai mese
pamusoro dare vanogofamba vega sei ini ndiri kuziva kuti chinhu changu choshanda kusvika apa chinhu changu yazvino hachichashanda saka akavaudza kuti chakushanda ndiani inini muridzi wacho ndakaona kuti hachisi kushanda kun'anga kwacho vaitsanangura vachiri kudii ini ndiri kuziva mafambiro azvo asamaya chinhu changu ndindoziva mashandiro acho kuti chaita zvakanaka ndinochiziva mani makore mangai muri mese unoti takushandira 16 years 16 years ava nochiziva saka isi kungodzokera kwauri iwewe handi watova mushuno majuzi rega tivape nguva mamo endai nguva ine nekuti hazvina nguva akusukupisa stereki endai munovharana mumba parinosvika manheru dzokai kudari tiri muno mudari dzokai kudari moita sei pamusoro edare kugara kwandikuita nemurume andinayewo handina rugare chekutanga chikuru chananyanyokwirira dare ndave ne2 years ne2 months handizivi bonde murume wangu ndikumubvunza zvakabva kupi izvi ndinobvunza murudo ndinobvunza muhasha handina mhinduro yandiri kuwana murume wangu kana wadi zvinhu zvawakazviwana kwawakazviwana enda unotaura nemunhu uyu akusunungure ini ndisunungurwe ndichiri kunzwawo kuda murume zera rangu ndichiri wamwana mudiki ndosvikepi 2 years ndakanyarara handina hama yake yanda ndakaudza handina kana hama yangu yanda ndakaudza ndandakaita secret ndichifunga kuti ndiri kuchengetedza imba yangu asi murume wangu ari kunditira utsotsi hwakanyanya ndikaenda kwaanoshanda ndinosangana nenhau dzakawanda ndinofonerwa nevakadzi vake vaanopa nhamba dzangu vachindituka vachindiudza kuti we uri gejo rekugarira kurima kumusha uri wadrop yakamirira kurongedzwa hembe saka ini ndosvikepi ndiri wadrop sokukumidzai kusunza maoko muchikontributa kamune mibvunzo ichanda kubvunza vanhu vari kuno inini kubudira pachene waopera mukadzi inini ndindatore kubudira pachene kunasikuziaaamasiya pari kuti inini handina bonde naye ipapo pautoti handinabonde naye ini ndinogara kubasa basa kwandoshanda ndinopuwa maofdays ndiona maofdays kana 4 days pamwedzi zvandiona 4 days pamwedzi dambudziko inofunga tambogara pasi takataura handisugutsikana nazvo wateiwa handisugutsikana nazvo ndakataiwa hapana chakaipa ndinokwanisa kufamba asi kufamba kwacho kwatingakwanisa kuita obvious tofamba tine mari inini kana ndichanda ini beta dangogara mukadzi wangu mari ndianotambira mari ini handiwane mari pazvino akatambira mari ndopuwa mari shoma shoma ndokunokuwa kudikona nyaya yemari nyaya ibonde yavaibonde nedambudziko ramunare ino ndinozviona ini vasingabvunzikana navo pamusoro yedare inini nemurume ndine vana vatatu kumira kwenhengo yemurume wangu ndinokuziva nekusamira kwayo nhasi handingakundikani nhasi kuziva ini kuti murume wangu asiri baba mumba nhasi uno gore rino rave rechingani pandazvera vana vetatu paakanditi inini ndiri kuzvinzwa ndiri raifi ndakamuti ndakasiya mapirisi 2 years dzandakasiya mapirisi ndikamuti ndiri kuda mwana ndine mwana musikana 1 nemurume upenyu hwangu ndine mwana musikana 1 ndikudawo mwana wechi2 wechisikana ndikamuti kana ndakundikana kuita mwana musikana ini ndakukwira kudaro nekuti uri kundiomesera ndiri kudawo murume iye kwaari anoti haana mari anochinjanisa mafoni ari kumachinjanisa nei iye asina mari yekuti afambe arigadzirisa ari kumachinjanisa nei anoenda pafacebook ari kutaura nani nandisi pafacebook anotumira nhengo yemuviri yake yakasimba zvandinoona pawhatsapp noumwe mukadzi asi kwandiri haisi kumira saka vada chindiite seiwo vedari
iwewe ndala mukadzi uyu asizo kuitika here eza kupokana kana kuti achobata kutibatsira ndikachama hongu inini iwo kana chivasugutsikana sematora vaita inini ndinochiita chidukutsa pamusoro ivedani nawi ndakamboirohwegwa aiwa rekaitida rushungu dzangu dzipere nawi ndakamboirohwegwa inini mazvinhu ndikauya papolisa pakana kuti ndikufetaura makuno ndikanganisa makasambamukana wokutaura muri moyo hapana munhu anosiya bhaske padara saka inini hapana munhu ungavuma kuti ningwekwechifungo hazviiteki ikasa haisi kushanda haisi kushanda ngozi mukadzi angakudze zvisoka hasha dzinobva ndozvinodzikisa saka ndikuudzikisisa mukadzio vatirohwa kwese bhati kuna kubatsirwa chete mukadzi wako urikumuda here urikumuda tokupa mukana kwakunofamba kuti zvizvigadzirike usinganyungushe mukadzi usinganetsani uchifamba murudo apa chakaiva wozamai neshungwa vagorudura bibi kana kuti vanobatsirawo vanoziva kogona kubatsira wozi iya nyaya yekubatsirana kuti imba igare ita sei ichengetedzeka pakubatsira iwe hauna here disaiti kana unomwe mukadzi disaiti kadzidzi munhu anenge vati pamwedzi mumwe nguva anomwe mukadzi wano akamugadzira hauna mukadzi ndiyeni chete taura chokwadi kundinayani taura chokwadi zvakashamwari kana uine girlfriend unogona andizvikora mukadzi womumba chete even girlfriend nakunogona kusunga kuti mumba ushaye mani kare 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 WhatsApp ndogona kuenda WhatsApp nepafacebook uzobasa kuti munoshandisa wifi pamusoro yase uda kubatsirana neshamwari yedu kana tiri sevarume saizvo tinobva kubatikana kana tichiti madzimai atakatora kuti tivape zvinhu zvavo tovanyina nhai shamwari yangu wakapedzisira rimi kuita bonde naama yako taurisa pawaiva muzukuru wangu paindikudza ndakati bonde rinoitwa kangani sei usiri kuita bonde namai yako inyaya yekuti inini ndinoshanda kusaimona apa padhuza panoita dhora kubva usaimona kuya mubhindura imi vanogara kupa amai dhora kubva kudhora kudhora 3 dollars kutadza kuvapa ndinoishaiwa usaimona hakuna imba here imba iriko inhanda kurambidza mukadzi wekupata right mukadzi wakaroda bonde inhanda kurambidza mukadzi kuti kubasa wamakusvika nditone chikebhecha ndinodogara amai vakazanhasi va unoona kuta hausi kumira mhuri nokuti ane hembe dzaakarasa ukumirira kuti handina kushandiswa vashandiswa tivanhu kana vanhu vasingachiziveka tiriko saka mudziyo unoda kushandwa ndonyaya anoda kubatsirikana murumo togona kumubvunza mubvunzo yese kuti wakapedzisira rini wakaita sei bana hausi kushanda asi uda kuti uita sei kushanda saka anenge achikwanisa kubatsira murumo ngaita sei ngamubatsiri kuti agone kubatsirawo futi iye anofanira kugamuchira kuti iye ane dambudziko but matauriro ari kuita haasi kuburitsawo futi kuti iye ane dambudziko iye akavhurwa kuti ane dambudziko anofanira kubatsira usumudzire kuiteni nai mukuru une dambudziko iri azo abhumaki abhuma oraita amai isisi wangu shungu dzeita dzinzo vanodzoka kudare zva6 zva7 kasi pane zvino batsirwa wanzo dzimai uchikumuda ine vana vangani saka wakanga wakasimba saka ingoita kuti imba yako ire zvakanaka
Walizina amene kwatso kupasa imveni. Azwa kame. Murume mumuda. Natenda. Basa ndiso ngaba konisho. Anokudani wazo. Buda yeye mwende kunza. Sura mkadzi wako ine nazo. Usaimuna unoga wana mkadzi kuti. Wazizwa. Usaomewe sisi kuza mkadzi. Mimi makabili pako. Ebasa. Ushanga ma Chinese. Iyo sasa sasa. Igagara mkabili mu. Kumbobata mkadzi wako ine mimi Pamsoro. Vanondirambidza kuenda ikoko vachiti kwaindi kugara nevarume asi ukaenda ikoko unoona dhura chorakavhakwa kana vari kubasa asi ndikandiende kwanondirambidza vachiti kwaindirendi nevarume unoyakoita sevamwarume ashamati aachadaditauri aperekwa singaito unoita femasi nokutadza kumisa nhengo yako unoita femasi nokura nemukadzi wako aibabe tora mukadzi oende kumba takuona masungiro ako ndaanadza murume akasimba sumuka tona For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.